Ndichikutambirai zvekare pano paDzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Pana paDzirare 263 uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva iripo. SenaDzirare ndiregere kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Sekuzoka munozviita vadikani manews updates panapa tinonoti kamabatanidza tinoita kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. Saka tichiyana kuti kamabatanidza malikes enyu akakosha zvikuru. First video randinozvaro muzuva ranhasi ividhiyo revanhu veZimra. Ndofunga vazhinji vanoziva Zimra kuti inoita nezvei, vanhu vanobata zvinhu zvinenge zvichipinda kana kuti magudzi anenge achipinda muno muZimbabwe vachiisa kuwarehouse kana musina zvinhu zvakakwana kuti bhazi renyu risina mapepasi vanosvika ubva vangotora. Zvisinei vabata bhazi, after vabata bhazi pane bhegi ravatora, changani bhegi ravatora vakabva vaisa muwarehouse. Vaisa ikoko pakubvundunyura kwanga vachiita magrosari aya amene kuti vanenge vachitsvagei, vanenge vachida kuba here, vasangana nechikwambo. Vasangana nechikwambo vataura mashoko ekuti mabhegi ese haasiri ekutora, ndatitangei tacherechedza chikwambo ichi chanchibva kuSouth Africa chichiuyiswa muno muZimbabwe. Uyu munhu paangobatirwa bhegi iri abva angoenda akasiya zvakadaro. Kutaura kunoku chiriko ikoko kumaoffices avo. Ndatione this video. Boda vakashata havashati batwa zvisi kana munaona munovhura mabhegi ako mana vaibva chikwambo icho iwe kana kumira musha hapana kumira musha una chikwambo icho mufana ungadibai chikwambo siyani chikwambo chiri kutodziya mbodha chiri kutodziya mazimura office ari kudedera ese. Zimura office azoona achisecha akawira pasi. Zimura office kuwira pasi kuti pu ona aiwa vakomana mabhazi aiwa kuseri vakomana mabhazi havasi kubatika kana aiwa bhazi aisaluti vakomana ndakusaluta vanhu vemumabhazi aiwa. Next update ividhiyo remukomana. Mukomana anonzi iye Nyasha, anogara kuMufakosi. Mukomana iye akabatwa achida kurepa hanzvadzi yake. After abatwa achida kurepa hanzvadzi yake, amai vake vemukomana vakapinda mumba pavakawana mwanasikana wavo oda kurepwa nemwana mukomana. Mukomana anonzi Nyasha uyu mukomana anozikanwa achiita zvemadrugs. Aizikanwa achiita zvemadrugs kudaro aona kuti aonekwa akatora banga akacheka amai vake muhuro. Ndoda kukuisirai vidhiyo remukomana wachona achitaura ega, ende zvinoratidza kuti anodhakwa. Anga achiti amai vake vaibaya muzukuru nescrewdriver apo iye hanzvadzi yemukomana uyu. Auraya amai vake nyakubereka, amai vakamuzvara ndo vaauraya. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Vadikani veukama ndatichemi netariro. Zvinhu zvatinge sina tarisiro, zvinhu zvatinge singafungire, mhepo dzinosimuka. Tichingoti ndatisiyanei nemadrugs kune vese vanobata madrugs. Chera chikomba pasi usvipire mate, madrugs haana kunaka. Ndatione this video. Kuna mvura nebanga rechingo wacheka pai pauro chete hapana pamwe vanga vakagara pasi vanga vakamira vanga vagara pasi vatsimbirira vanga vatora pai iwe vanga vatora pai saka ivo zva kuti ukaire banga ndanazoona kuti ukaire banga watawawandira vachiita vaichukisa mwana skudrive yange vacheta vaichukisa mwana mumba. Saka nditi kuya vaichukisa mwana mumba akanakutora banga rangareba kicherekeana vachinojungire ndizoti vanga mwana wacho mwana wani muzukuru wavo ko vabereki vemwana vari kupi? mwana vari kusauka. saka vabazvida kuvakuwadza kuti vaida kuti watoda kuti ndiwauraya kuti vaba vachida kuti waida kuti wacho vaba vaida kuti kuvakuwadza kuti waida kuti vauraya
Ma? Wanga shwa baya wanga sunwa kuata ile. Akacho baya. Wasa sunwa kuata ile. Ndakada kuti ndakauraya bhozi ungatochunga mwana ndiki nesikuti. Wakauraya mwa. Ndatovauraya bhozi vangatochunga mwana ndiki nesikuti. Watonyazo unoti vasha ile. Waona sei? Ndavachonga chunga. Pai. Waita wewe kudai. Pai. Unocheka kudambura. Ndakati chikuchunga chunga. Zvototi abangana tozosvika pakuchikoro ndichichunga chunga. Jesus Christ. Watu wazoita sei? Pasi pembedha zvapushira pasi pembedha. Ndiwo pushira pasi. Vatora mumabhegi vamavharidzira pasaidi kuti vasaoneke. Akuchira pasi. Pasi pembedha vapushira pasi. Vatora mumabhegi vamapfekedza vamavharira kuti vaone chinhu. Sikani pandapinda. Like zvakaita iye pasi. Next update ividhiyo rekwaRusape redzimba dziri kupwanywa nekanzuru. Ende dzimba dziri kupwanywa avanga vachichema vachiti kunokwapwanywa kunokwapazwa. Ndatione vidhiyo irisati rari ndaenda. Much love. Chokwadi muri Zimbabwe ndo zviri kuitika kuno kwaRusape nhasi. Kanzuru yatora danho rekuti inge ichipwanya matakishop nemabusinesses. Sezvamuri kuona chigiredha icho chiri mubishi rekupwanya matakishop. Vamwe vari bhizi kumhanya kuti vanga vachibvisa zvinhu zvavo mashop nekutora marata avo. Pane kuchema nekugunun'una pamusoro pedanho raitorwa nekanzuru iri kuti wange vachipwanya. Vazhinji vatataura navo vatiwa vazifara nedanho ratorwa nekanzuru nekuti ndokwanga kuine raramo yavo, ndokwanga vachiraramira. Sezvamuri kuona muri Zimbabwe vanhu vari kumhanya, vanhu vari kuchema, vanhu vari kugunun'una nedanho ratorwa nekanzuru maRusape kuti inge ichipwanya matakishop nekudistroya mabusinesses ewanhu. Ndini wenyu mutori wenhau, ndakamirira Change Radio, ndiri kuno kwaRusape, Oliver Mandeya.